Vanno a sfungare, diciamo poi i russi. Non è quanto se ne sa,
karatika parakonde sanjola gabaya. Ikarani franta likrondo santa la balanda. Kirata kurabalanda. Rakonze sishul fradigitaya. Kila na maligoto. Lira coca social balanda, lira devango sotapaya, de copacati che raparatia, le paranamanigo rabadito fire, le paradaba conte la baria dosa shalabanda, la toca pacate che radia, garanambra de gosola praticaya, le coratica paracanolo frandea, gerata capanda, le tosha rabalata, lidofra sandala balicotombra dita, la cata kapara negatekaya legorata kapakatoliananda gila mananga tokorataka barala rabana likataya larde gobo social bala maninga telebaratoya larabda kapakataya lerate vasura pakatia gerada baligotola manangateya la sharabalana mana de rabda koparata kapaha la konda frasokota la bakateya Rakanda soja la balanda de rabala maningo to rabala kate kapakati karia la bonga saya ragizo la barananta ligoratika soka paratika rigoro maningo rapata la paria mango sota kapa likoto fratika ria la loya gelila manigo tobara la tova zangeta ligodonza jurana maligoto pratikasta ligodratika praligodavasa lirada baria takara pakatika salamanda lirade vrasura rabalia lata ikatola prata kaya malekatosaya lirade vasa shalabarakasta lirpakato livra paliharalosta la paria la brako salabalanta bakteko kasan shalabanda ida malanangataya Geratakaya, Irabala Kota Kisataya, Ilabakonte Ligaranikotaba, Le Parana Malakata, Le Kotorabalanda, De Ramanankataya. Gera parakos alabanda lito frati koka paria larata garelada fakaturiata le kralo tusumaliadea iklalo jalabaradea garabda kopala kamane keratia la manenga rabalana gataya Gera paligotola frata la bara ningotoko rapalanda la mananga taka paligotola maningatea lira devo soko parana ikara manangetaya ilibara la banda vasala baligotola bradigotaka kapara la baligota mangataya geparadaka le roko sasha la balada le raptako sala paligatakaya le pakala maningata sola barata ba contra di getaya le rada conze sulla brata la tofra sakataya baraka santa la baranda le koto pradigoto kariata le rabdava paraka soka pakateka yeka la katika rakatoya mankaya la kandaria banda de kondalia bara de rapakote kisalida le rabde koto kurapakate karabdali koto praka salabarata le karovani Gorabali katakala maningataya le rabda kopa kataki rabda kurapaya la konde sanshala baranda igerada baligoto sata le goramanketo pakaya bakorani gesita rabahaya le rabde vonga barihada pakate kapala radia le bala frasaya kapa la kaso shalabarata le barala manengoto korabata Kirabakata, la kota rabakata, le ketara mangeta, le koto rabakaya, la konda rabakaya, la konte rabakaya, iga sosha la barata. Tiradabalite fire, le rabda kalita palikata kirabdalia daya, le karabala katakura kensa, rakasa shalabalabarata, yakala maningataya, le rabda koramanita, le goton varia diga sandeliga rabala katoya, kirapakataya, la karatiko prata, la parakataya.
Gerada balita legomani gotola bariti vasa lirabda kota parakasataya likirani frostonji la brakti kirapta paria lava barakasata la barata libara la manigo tora pakate kansta libara la mananga taka parata lirabaraka sosha la bala yarabala mananga sorabalata legarabala maneka torabakataya ikarabala pano vasokataya Gerata kapanda lera de konda sanja la barata likoro sanda la bahaya de gesili nevada koto para novo songeridata lir devanga sanja la barata lera de koto pratakaya o baralige so shata kapaha le barananga sota kapaha lir navande la konda salabalata la rakaso shala barakata la paraniga tarabaha le romankos. Oh, glory to God. Precious Father, we thank you. Because all over the world, across every nation, cities, towns, villages, every home, the healing power of God is manifested mightily today, bringing healing and wholeness to everyone participating. Lord, we thank you. We praise you because it's happened for everyone. Thank you, Lord. Honor you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Once again, I want to thank my man of God for the opportunity to lead a global audience in prayers. Thank you, sir. Hallelujah. Praise the Lord. You may be seated. Glory to God. We're going to take just a few testimonies from the last healing streams before we move on. I would like Highly Esteemed Reverend to please join us as we do so. Thank you so much, sir. So I'll begin with you, Highly Esteemed Reverend Tom, just to take a few of the testimonies that... Thank you very much once again. The very first one we have here is a testimony from Tamara. Tamara is from Russia. And it was a condition of arthritis, arthrosis, osteoporosis, and pain in the left hand and in the left leg. In 2019, Tamara was diagnosed with arthritis, arthrosis, and osteoporosis, leaving her with several fractures and paralysis on her left side, hunched over and unable to walk without an aid. She could not manage basic daily tasks like taking a bath, cooking, and doing her laundry. Despite medications and injections, her condition showed no improvement. During the March edition of the Healing Streams live healing services with Pastor Chris, Tamara was taken to a nearby healing center. And as the man of God prayed for someone in need of healing, on a video clip showed during the testimony segment, she connected to the prayers and she proclaimed healing over her body. And immediately, she experienced complete relief. At the end of the service, she discovered she could straighten her once hunched back, lift her arm pain-free, and walk upright without her walking stick for the first time in years. Hallelujah. Praise the Lord. Should I go ahead? No, so let's take Highly Esteemed Reverend, sir, just one. Thank you very much. Thank you. This is from China. Liri was healed of ankle fracture. Liri fractured her ankle after falling from the second floor on the New Year's Day, 2026. Accompanied by family, Lee visited multiple doctors and underwent CT scans, where medical professionals, strongly advised immediate surgery, warning that recovery would be extremely difficult without it. Depressed and unable to walk independently, Lee refused the surgery and faced a difficult daily struggle. Confined to bed
and unable to perform basic self-care. Hope seemed distant until a pastor friend shared the news of the March edition of the Healing Streams Live Healing Services with Pastor Chris. Determined to see a change, Lee registered and participated in the program in faith as the man of God, Pastor Chris, prayed for the global audience. She felt a divine touch as powerful currents of electricity surged through her entire body. Instantly, strength was fully restored to her feet and legs. Praising God, Lee raised her hands and began jumping across the living room, something she had been completely unable to do before. Today, she walks, she runs, and moves around completely pain-free. Oh, hallelujah. Praise the Lord. That's all the way in China, sir. Praise God. Hi, let's sing, Pastor Johan. Can you just share one with us? Thank you, ma'am. We've got one here from Italy. Lucia from Italy. 9 years ago, Lucia was diagnosed with pulmonary fibrosis caused by Sjogren's syndrome. The condition severely impacted her life, leaving her unable to breathe on her own or perform simple daily activities. Just listen to this. Forced to carry supplemental oxygen wherever she went. Can you imagine that? That you can't even breathe on your own. You need to have oxygen with you. In Jesus' name. Instantly, feeling a profound sense of release, Lucia acted in faith. Did you hear that? Lucia acted in faith and took off her oxygen mask. For the first time in nearly a decade, she instantly, feeling a profound sense of release, Lucia acted in faith. Did you hear that? Lucia acted in faith and took off her oxygen mask. For the first time in nearly a decade, she stood up, walked back and forth, and moved around freely without any difficulty. Today, she breathes normally without supplement oxygen, speaks fluently without coughing, and happily manages her household chores, completely free of discomfort. That is your story. So highlight, I'd like you to watch this and be very inspired. Your miracle is right on your doorstep. Watch this. And they that were vexed with unclean spirits were healed. And the whole multitude sought to touch him, for there went virtue out of him, and healed them all. Luke 6:18-19. And wherever you're watching me right now, the power of God is there right where you are. And if you've not been able to get up, you've not been able to move because of pain or paralysis, or whatever. There it is. This is your moment. Alexa is free! Oh, glory to God! This is your moment. The power of the Holy Ghost. Yeah, it's all gone. Oh boy, yeah! Oh, she says yeah! The epoch-making March 2026 edition of the Healing Streams Live Healing Services marked a phenomenal advance of God's sovereign power and glory across the earth, offering a sublime reprieve to billions and bringing healing, restoration, and manifold blessings to multitudes. She couldn't have done that. She had rheumatoid. Across every meridian and through every time zone, all social distinctions faded away.
myriads of people gathered in homes, hospitals, churches, community centers, crusade grounds, and across other physical as well as virtual healing centers. Among them were the sick, the afflicted, and the dying, those for whom medical treatments had failed, who bore years of pain and diagnoses that had stolen their joy, independence, and identity. Faith was rewarded with the very miracles they had dared to believe for. With Healing Streams TV broadcasting in every known language, people of all tribes and tongues plugged into the flow of Healing Streams in real time, participating. Heartfelt worship sessions set the stage for every healing service, as the Love World singers led the congregation in stirring melodies replete with truth. Yearning became the pulse of the moment as the Executive Minister of Healing, Health, and Social Services, Pastor Deola Phillips, delivered her uplifting welcome address. Every declaration she made painted a vivid picture of God's healing power flowing freely to all connected. In the name of the Lord, we are coming to you with news that it is well with you. There is peace for you. There is hope for you. There is a solution for you. And how do you respond? Immediately, you get up and do what you couldn't before. Wipe away those tears. No more sadness in that house. No more crying in that house. Today, there will be joy. Today, there will be celebration. Today, there will be rejoicing in that house because the word of God has come to you. A wave of gratitude swept through the atmosphere as gazes turned to testifiers of divine healing, beaming with vitality and overflowing with thanks to God. They narrated the miraculous transformations wrought in their lives through previous Healing Streams editions. Agradecer essa oportunidade, ao nosso homem de Deus, Pastor Chris. I would like to thank our man of God, Pastor Chris, for my healing. So my journey began in May 2023. I was feeling very strong headaches, and in that period were very severe headaches. So after the headaches, I was having convulsions. I had 3 crises of convulsions and I entered a coma. So I was in a coma for 3 days. I didn't remember anything. But after that, my sister, she's a pastor, she was praying for me and creating this atmosphere to receive my healing. And after I recovered from the coma, the doctors told me that I had brain thrombosis, which was as a result of the COVID-19 vaccination I got into my body. The doctor told me that my condition was affected because of the COVID vaccination I took. So the doctors told me that I must follow and take my treatments because of all the consequences of the brain thrombosis. My veins were damaged. So I received this diagnosis and all the medication to take. Then I heard about the healing streams through my sister and I participated.
and when Pastor COVID vaccination. But thank God I don't have any signs of thrombosis. I am completely healed. I am perfect, as you can see. I am excellent. Hallelujah. So, for all who need healing in their body, I know that God is wonderful. Just trust in the Lord and receive your healing today. The arrival of the man of God, Pastor Chris, shifted the atmosphere in the studio in an instant. Soon, the room grew dense with the power of God as he began to minister to the sick lined up on the healing line. With compassion and authority, he moved among them, confronting each affliction, commanding devils of infirmity to depart, and restoring wholeness to broken bodies with healing virtue flowing from him. Immediately, bodies were supernaturally returned to perfect function. Chains of sickness were broken, pain vanished, and joyful expressions filled the auditorium as those who were infirm were Oh, glory to God! You're free. Oh, glory to God! Ichiro, 36 years old, suffered various organ failures. Nephrotic syndrome. Nephrotic syndrome. When you live here, young man, serve God with your life. Are you hearing me? Because he saved you several times from death. You're not even supposed to be here. You're supposed to have died. But God saved you. Serve him with your life. Because he's given you another opportunity to live. Satan, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to come out of this man's body. Command all the infirmities to leave, that he be free from this moment. Your liver, your heart. Oh, hallelujah. These astounding displays of power in the name of Jesus extended to the sick connected through the virtual screen as the man of God, Pastor Chris, called out names and conditions from the big screen, declaring their healing and liberty. Anton, Russia, left leg paralysis. I bring you healing in the name of Jesus from the crown of your head to the soles of your It's done unto you. Fadia, Syria, breast cysts, chronic fatigue, hypertension, migraines, they're all gone. The free, glory be to God. Following the extraordinary demonstrations of healing power, the man of God, Pastor Chris, began to expound on the scriptures. With profound insight and revelation, he taught timeless truths that illuminated the path to unending supernatural living, imparting clarity, renewed faith, and understanding of health and prosperity. Romans chapter 4, you read from verse 24. But for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead. Oh, what is saying there is so powerful. Maybe I should read it to you from verse 21. Go to verse 21. And being fully persuaded, it's talking about Abraham, all right? And being fully persuaded that what he had promised, he was persuaded that what God promised him, that God was able also to perform. He believed in the promise of God. So the Bible says in verse 22, therefore it was imputed to him for righteousness. Imputed, that means credited. It was credited to him. His faith in God
was credited to him for righteousness. That is powerful. Look at the next verse. Now it was not written for his sake alone that it was imputed to him, but for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead, who was delivered for our offenses and was raised again for our justification, dikaiosis. Oh boy, that means our acquittal. That is amazing. That is amazing. Jesus Christ was raised from the dead for our acquittal. Why? Because now we have a new life. We're cut off from the old. If any man be in Christ, he's a new creature. Old things are passed away. All things have become new. Your life is new now. And this new life is from God. It doesn't come with any sickness or disease, including the one you were born with. When you're born again, the old is past. You have a new life. So everything bad that you were born with doesn't go with you, including poverty. No, you're not poor. You're a joint heir with Christ. That's what the Bible says. Everything that belongs to him belongs to you. The March 2026 edition of the Healing Streams Live Healing Services rose to its pinnacle as the man of God, Pastor Chris, pronounced extraordinary blessings of life and health upon participants and their families across the globe. I speak to every demon of disease. I speak to every spirit of infirmity. You demons of blindness and deafness, I command you now, come out of their bodies. That same power, that same presence, that same glory that filled the studio was felt everywhere the Healing Stream signal reached. It was a glorious outpouring of marvelous wonders, a cascade of miracles that shook the nations. Long-standing burdens of sickness dissolved in moments. From Honduras, sir. This is from Hungary. From Panama. From a healing center in Kiribati, far away in Kiribati. This is Johanna from Germany. Yes. Suffered from digestive system disease for 25 years For 25 and had years. his gallbladder removed. Over time, he says he developed many food intolerances. After COVID-19 vaccination, he took polyneuropathy, which caused severe pain and numbness. Because of this, he had to take up to 55 opiate injections on a daily basis. Wow. 55. Due to the malnutrition, he also developed osteoporosis, and his bones became weak, could not sleep even with the injections. He said a friend sent me a video of the healing streams, and I registered online. And after the man of God, Pastor Chris, ministered, he said and asked to do what we could not do before. As I did, I felt the power of God come over me so strong. He then declared, the man of God, Pastor Chris, ministered. He said and asked to do what we could not do before. As I did, I felt the power of God come over me so strong. He then declared, you are free now. And after the ministration, I felt sensations in my body. I can sleep peacefully. I'm healed. Glory to God. My name is Dong Zhang. I am 63 years old and I come from China. I felt unwell at the beginning of February 2023. So I went to the local hospital to see a doctor. The local doctor diagnosed me with advanced lung adenocarcinoma and bone metastasis. Because it was terminal, the surgery couldn't be done,
so I had chemotherapy and medication. I had 5 rounds of chemo and I was taking cancer drugs at night. So because of the chemo and the drugs I was taking for the cancer, it caused a lot of damage to all my organs. It was at this point I heard about the Healing Streams Live healing service with Pastor Chris, and I was very excited when Pastor Chris, the man of God, prayed for the people who had cancer. I thought to myself, this is my moment, and this is my time to heal. After the healing streams, I no longer experienced any form of symptoms in my body. All the pain and discomfort are all gone because I am healed. I have stopped the chemotherapy medication, the high blood pressure and diabetes medication. I have stopped all of them because I am now healed and full of life. This indeed is a miracle for me. Thank you, Lord. Thank you to Pastor Chris, the man of God, for bringing the Healing Streams Live healing service into China. Yes, I love you. Bueno, mi testimonio, el testimonio de hoy, porque ya he dado varios testimonios. I have a healing testimony that I would like to share with you. It was about an accident that my brother encountered. In the month of February this year, I decided to go to the hospital to distribute the Healing to the Nations magazine. So I took some copies and distributed them at the hospital and prayed for the people as well. That same day at about 3 a.m. That same night, I started to feel something in my spirit, and I realized it was a battle against a death spirit. And I started to pray about it. We can see that there were 2 motorcycles, and they crushed. And in the video, we can see my brother. He was going far away from the motorcycle, and we can see how his head was bumped. There was an instant collision. So he was bleeding, and we thought he was dead. Because to us, he was dead. There were some people there who were trying to carry out first aid. But when the ambulance arrived, they realized that he was bleeding profusely, and they rushed him to the hospital. So at the hospital, they saw that he was completely unconscious, and they had to connect him to an oxygen machine to enable him breathe. At the hospital, they said he would probably not. At that point, I contacted a pastor friend of mine who told me to take the Healing to the Nations magazine with me to the hospital, and that I should place the magazine on my brother, who was laying on the hospital bed. The doctor said I should not go in to see my brother because he was in a very critical state. He was in a comatose state. I contacted a pastor friend of mine who told me to take the Healing to the Nations magazine with me to the hospital, and that I should place the magazine on my brother, who was laying on the hospital bed. The doctor said I should not go in to see my brother because he was in a very critical state. He was in a comatose state. So I put the Healing to the Nations magazine in my coat, and I took it into the hospital ward and placed it on my brother. They said they cannot believe what was happening right now because life was coming back to him, and he was able to breathe and speak while still laying on the hospital bed. During that period, the March edition of the Healing Streams Life healing services was going on, and we immediately connected to the service. Be healed! Get up and walk! In the name of Jesus Christ, you are healed! It's done! It's done! And when the man of God, Pastor Chris, was ministering, I received a call from the hospital that my brother got up from the hospital bed himself and carry out his daily routine. When my brother had the accident, the doctors said that he might not be able to remember things or remember people, and that his brain might have some complications due to the accident. But after the healing streams, my brother is able to remember everything and everyone. He does not have or suffer from any form of complication in his brain. He is completely healed. I thank God for all He has done for me, for healing me and restoring my health from everything that had happened to me through the man of God, Pastor Chris. Now, I am completely healed and made whole.
Thank you, Lord, for blessing me and for all you have done for me. I just want to say a big thank you to Pastor Chris for the healing streams. I have so many things to say, but I just want to say thank you to Pastor Chris and to the partners of the Healing School. I and my family are greatly and deeply thankful. And to reach the last lost man with the gospel. God loves everyone. He doesn't want you sick. You know, the dead cannot praise him. The dying cannot celebrate him. Only the living. Wherever the pain is, whatever the disease, whatever that concern has been, only wherever the pain is, whatever the disease, whatever that concern has been, only believe and get ready for a miracle. Congratulations. Welcome to the July edition of the Healing Streams Live Healing Services with Pastor Chris. God bless you. Water. Different dreams. Different journeys. One essential need. You don't drink water because you're thirsty. You drink water because you need it. Drink water regularly. If you will drink water, you'll hardly be sick. Drink Onnia water today. Onnia water, purity you can trust. The morning air is sweet and clear, a call that only I can hear. The city wakes, the light is gold. Rise up, the spirit is awake. One essential need. You don't drink water because you're thirsty. You don't drink water because you're thirsty. You drink water because you need it. Drink water regularly. If you will drink water, you'll hardly be sick. The Spirit. Speak in tongues and rise again. Let's go. Every magazine delivered and every city conquered brings you one step closer to the last man. This is more than a game. It's a mission. Download Go Herald now on the Love World App Store by visiting www.lwappstore.com. Every generation is shaped by what speaks to it early. What you read, what you see, what you listen to. With more than 1.2 billion teenagers around the world, through the Teenspiration magazine. This is not just a magazine, it is a voice, a movement. It is the ultimate publicity tool for teenagers to spread the gospel and win souls in every city and nation.
Speak their language, connect and become teen-spired. Experience healing in every page. Read real stories that strengthen your faith. Travels with you, reaching teenagers across cities and nations. In the midst of life's endless noise, clarity finds its voice. Welcome to Leach Marketing Communications Limited, the global leader in illuminating brands and driving extraordinary business success. We don't just market businesses, we transform them. Leveraging intelligent digital strategies and precision-driven campaigns, we turn opportunities into revenue, audiences into loyal customers, and ambition into extraordinary growth. From unforgettable brand activations to powerful digital campaigns that dominate every platform. Fueled by creativity and driven by excellence, we create unforgettable brand experiences that accelerate growth and position businesses at the forefront of their industries. If you're ready to elevate your brand, accelerate your growth, and achieve extraordinary results, partner with a marketing team that turns bold ideas into measurable success. For more inquiries, kindly use the details now displayed on your screen. Well, praise the Lord. Hallelujah. Some very good information for you. So take advantage of those beautiful brands and move your work to the next level. We have arrived at a very special moment in today's service, and we're going to be hearing testimonies from those who have been impacted and transformed by the. I'd like you to join me as I welcome a highly esteemed member of the Central Executive Council of Love World, the Healing School Executive Rep, and the host of Real Miracles Today. Please welcome highly esteemed evangelist Dr. Eddie Owase. Glory, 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 glory. I'm alive. Glory to God. I want to welcome everyone to this segment of the program, Life Testimonies. Achitipa uchapupu wevanhu vauya kuzopupura vanotanga nokutenda mufudzi Chris, vanovatenda zvikuru nokuda kwokuvadzidzisa nokuvarera mumweya. Vanofara chose. Hama dzangu vanzi izuva itsva, tinofara kuti tiri kuona uye tiri kugamuchira nyasha dzaMwari nokunaka kwaMwari mukati muupenyu hwedu nhasi. Makore apfuura takasiona vanhu vachiporeswa, vakafa vachimutswa, zvirema zvichifamba, mapofu achisvinudzwa. Tine vanhu kubva pasi rose vakabatwa nesimba raMwari vachishandurwa. Kushandurwa kudai pamavhuserere amufudzi Chris. Nhasi ndo rimwe ramazuva iwayo. Tinoziva kuti pasi rose pachange vanhu vakawanda vachange vachiporeswa, simba rokuporeswa richange richidururwa, vanhu vachiporeswa kumabasa kwavo,
zvipatara, asi nhasi nevanhu pano vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana pasino vakasandurwa, vakaporeswa nemavhuserero ekuporesa mufudzi Chris. Vari pano kuti vazotiudza zvakaitika kwavari. Ndoda kukuvimbisai pamuchange muchinzwa uchapupu ihwohwu, munenge muchiona simba raMwari richishanda mukati meupenyu hwavanhu, muchiona varume nevakadzi vakasarudza kuvimba naMwari kuti upenyu hwavo hudzoswe. Nhasi vari kuva neuchapupu hunoshamisa. Paunenge uchinzwa wachitaura kudaro, newewo unobva watarisira kuti uporeswe. Saka chigadzirira unzwe zvavachange vachititaurira, unzwa kuti vakarwara sei, vakarwadziwa zvakadini, zvavakazoita zvii kuti vagopora, kuti iwewo ugoitawo zvimwe chete izvozvo ugoporawo saivo. Saka ndinokugamuchirai kuchinguva chino tiunge tichinzwa uchapupu hwevanhu vatinavo pano vakaporeswa mumavhuserero iwaya akaitwa munguva dzapfuura. Ndoda kutaridzai mupupuri wangu wokutanga. Ane rungano runoshamisa. Ndoda kuti muone rungano rwacho ruchitaurwa pano, tikozodzoka totaura nemunhu wacho amene. From India lived with relentless pain that affected nearly every aspect of his life and ministry. His ordeal began in 2022 when he started experiencing severe lower back pain, accompanied by increasing difficulty sitting for long periods. At first, he hoped the discomfort would subside, but instead the pain progressively worse, forcing him to seek medical attention. Following a series of X-rays and MRI scans, the doctors diagnosed him with lumbar spine degeneration, disc bulges, spondylosis, and sciatica. The diagnosis explained the discomforting pain, but it offered little hope of a complete recovery. As the condition advanced, everyday life became increasingly difficult. Upenyu hwake hwakatanga kunetsa, gara pasi kwenguva refu kwakunetsa, mabasa aisigona kungoita nyore anga akunetsa kuita, kana kufamba nzendo kwakumurwadza, nokuti kufamba kwakumunetsa. He consulted medical specialists and underwent physiotherapy while relying on pain medication to manage his symptoms. Despite the treatments, his condition did not improve. He also had to wear a lumbar support belt constantly to stabilize his back and ease the discomfort. The condition continued to rob him of his comfort, his freedom, and the active lifestyle he had once enjoyed. Then, in the midst of his struggle, he heard about the Healing Streams live services with Pastor Chris. With unwavering faith, he participated in the healing service from India, believing that God's power could accomplish what years of medical treatment had not. During the live broadcast, the man of God, Pastor Chris, ministered healing to the global audience, declaring God's word with authority. Nyengeterera kumushatirayira rwadzo kuti abve, chirayira kuti mafupa adzoredzanwe, yadzoredzaniswe. Ari kurayirapo kwanzi nhengo dzomuviri wako dzanga dzichinzi dzafa, ari kurayira kuti dzirarame zvekare, dziporeswe. Achirayira kuporeswa kumapipito, achirayira kuporeswa kwese. Uyu wekuindia wakabva
gamuchira munamato wedu ndokupora. Ipapo chiregai timuone achiuya achizotiudza zvakaitika kwaari. Hama dzangu, muparidzi Tromala ari pano tinaye, watanga tichiona iyeyuyu. Mugamuchirei wabva kuIndia. Muparidzi anonzi Tromala. Haleluya, ndiye uyo ari kuuya. Wow, haasi kuita semunhu wanga achinzi haagoni kufamba uyu. Haleluya. Uyo nemureza wenyika yake. Wow, wagara zvake. Haleluya. Ndi Evangelist Tromala. Tinofara kuva navo. Gai vataure nesu, ndo vane rungano vatatichiona ava. Saka vane zvakawanda zvokutiudza, regai vatiudze zvakaitika kwavari. Regai tivanzwe vachitaura rungano rwavo. Kwanzi muri kundiona kufara kwandiri kuita, manzwa zvakaitika kwandiri, asi handicharwadziwi. Wakaporeswa pavhuserero riri kuporesa. Sikanda kutiudza zvaakanga ari nezvava. Wakanga achirwadziwa nomusana zvikuru, akafanira kuenda kuna chiremba nevanoongorora nezveuropi, achiongororwa kwese ikoko, akaitwa zvose zvingaitwa. Ana chiremba vemhando dzakasiyana siyana vakashanda pari, asi wakaramba achingorwadziwa. Wakashandisa mishonga yose yokutapudza marwadzo nechinyi, zvese izvozvo, asi wanga asagoni kuita mabasa ake mazuva nemazuva. Asagoni kuchengeta mhuri yake, anga asagoni kana kuenda kuchimbuzi. Wanga kusagona kuzvibatsira, saka wanga asisazivi zvokuita. Wakaita makore 4 achingorwadziwa saizvozvo. Makore yose wayo munhu achingotambura hazvidi. Ndo paakazonzwa pamusoro pevhusere rekuporesa ramufudzi Chris. Vhusere iri wakarinzwa neimwe hama yake yomumba. Ndobva opinda vhusere iri achirevesa chose painamatwa achinamatawo. Akatanga kuona zvimwe zvinhu zvakuitika, nobva osumuka. Ndokuona wanga asagoni kukotama, asi mufudzi Kristu pavakati ndakuporesa uri kwauri koko, uye kuti chishamisa chiri kuitika, akabva angozvibvuma ndokusumuka ndokukotama. Ndokuona haacharwadziwi, ndokutanga kutouruka, ndokutanga kugona kusimudza zvinhu zvaanga asingagoni kusimudza, ndokuzvitarisa kudai. Ndokuona inga marwadzo aya hapachisina. Zvakatoitika ipapo, wakangopora ipapo. Zvakaitika kumunhu wanga namakore 3 kana 4, anoda kusvika 4 achirwadziwa, asi wakatopora. Iko zvino hachina panorwadza, wapora zvake. Ngaitinzwe zvaaisagona kuita zvaakugona. Wanga asingagoni kugara kwenguva refu, wanga asingagoni kukotama zvari kuita izvo. Kono wakutobata tsoka dzake, wanga asagoni kuuruka sezvozvo wakugona kuuruka. Iko zvino kwanzi unotoona sokutoti ndanga ndisingatomborwadziwi zvachose. Munhu mutsva. Saka sezvinotaura mufudzi Kristu anoti kwanzi
uchatoshanduka zvachose. Kwanzi kuporeswa kwaakaita uku kwakabatsira chose, nokuti kusagona kugara pasi kwenguva refu kwaikonesa kuita mabasa ake. Waisagona kuita mabasa nokuti waisagona kugara pasi. Iko zvino wakuita zvose zvaaisagona kuita. Ngaitizoti anoti kudii kumunhu ari kuIndia anodawo kupora sezvizvi. Iye anozvitora kuti wakaropafadzwa chose. Kwanzi munondoona ndiri munhu airwara chose, asi nzira yekugadzira matambudziko ako yapo ndo yatinowana pamavhuserere okuporesa mufudzi Kristu wayaya. Saka chiregako kuchema, wakugona kugadzirisa zvinhu zvako. Ngaitizoti anoti chii pamusoro pamufudzi Kristu? Anovatenda chose nokuda kwerudo rwavo. Kwanzi ini ndiri mumwe wavanhu vaya vakagona kugamuchirawo mashoko amufudzi Kristu. Saka anofara, anotenda mufudzi Kristu zvakanyanya nokuda kwaizvozvo. Haleluya, haleluya. Ndiparidzi vabva kuIndia avo vakapora saizvozvo. Haleluya. Ndivavo vakuita zvose zvavanogona kuita, zvavaikoniwa kuita vagona kuzviita. Haleluya. Aiwa, zvinofadza. Wow. Ndivavo mufaro wega wega. Wow. Haleluya. Haleluya, haleluya. Farai, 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 farai. Haleluya. Kaka mufaro kwese kwese, izuva romufaro, izuva rezvishamiso, izuva rezvishamiso, izuva rekuti tifare. Chinzwa uchapupu, toda kuti ufare. Toda kuti ufare nevaya vari kupupura, nevaya vakaporeswa. Izuva rezvishamiso, zuva rokuti tifare. Haleluya. Uchapupu watiri kuona uhu ndo watichawana zvekubva kune vamwe vari kupinda vhuserere iri nhasi. Hama dzangu, mutauro wedu watabva kutaura naye ari kuti ataura akati nzvimbo yaunonoporeswa yavapo. Upenyu hwako hwagona kugadziriswa, unogona kuseka zvekare, unogona kushandurwa zvachose. Chiteerera kuuchapupu, simba rokuvimba naMwari riri kuwanda mauri, uye paunenge uchiporeswa, kasira watiudza kuti uri kuporeswa pai. Titumire uchapupu hwako, usamirira kuti timbotanga tapedza ibva watotitumira izvozvi. Ndine umwe uchapupu unofanira kunzwa uchapupu uhwu. Hama dzangu, ndoda kuti mugare ipapo moona nyaya iri pano, tozodzoka tichitaura zvakaitika zvacho. Wow. Haleluya.
42-year-old Melba from Costa Rica was living what many would describe as a normal and peaceful life. Her days were filled with the familiar routines of work, family, and daily responsibilities. But one day, something unusual caught her attention. She began to feel an unsettling discomfort in her right breast. kuzamu rake rokuryi risingaiti zvakanaka zvakaramba zvichingomunetsa marwadzo acho achiwedzera zvakatanga kumunetsa akafunga kuti kuda aende kuchipatara. Aenda kuchipatara anoonekwa ndopaakaudzwa kunzi wanga ane kensa zibundu muzamu imomo. Kufamba kwenguva marwadzo anga akuwedzera, zvinhu zvaayisigona kuita nyore zvakatanga kumunetsa kuita, kusimudza zvinhu kana kufamba akasungunuka kwanga kwava kumunetsa, kuvata chaiko kwava kumunetsa, chisara achimuka akangoneta zuva nezuva, wanga asazivi kuti uchararama here, chitanga kunetseka kuti ucharamba ari mupenyu here. Ipapo achinetseka kudaro ndopaakanzwa pamusoro pevhuserere ramufudzi Chris wakapinda vhuserere iri achitarisira kuporeswa. Wakauya akanyengetererwa namufudzi Chris omene ndiye akushumirwa uyo. Haleluya. Mufudzi Chris vatoshumira kwaari, ipapo ndokutopora kwaakatoita. Iye akabva aziva kuti pane zvinhu chishamiso chachatoitika mumuviri make. Haleluya. Hama dzangu, Melba watanga tichiona uyo tinaye pano. Regai ngatigamuchirei Melba wabva ku Costa Rica. Ndiye uyo ari kuuya nemureza wake wekunyika kwake. Haleluya. Haachamboiti somunhu wanga achirwara bodo, munhu wakasimba. Hello, Mbeba. Haleluya. Ari kutaura ane muturikiri. Wow, anotaura chiSpanish. Ndiye watanga tichiona achishumirwa namufudzi Chris, ndiye watachiona zvekare achitaridza kurwara. Iko zvino takumuona wasiyana nezvaanga akaita tichakamutarisa uku. Ari kutaura nechirudzi chake, ari kutobvuma kwaye ndashanduka chaizvo. Regai atiudze zvakaitika kwaari. Dambudziko racho rakatanga muna Gumiguru wa 2024. Wakanobatwa kuti wanga ane dzibundu muzamu rake. Vakazopinda mugore rakatevera 2025.
dambudziko racho ranga ranyanya, akachema, akatambura zvikuru. Anga atopererwa namazano kushaya kuti obetserwa kupi. Akaudza mhuri yake, akange vakuchema vose. Akaudza mwanasikana wake, mwana wacho akachemawo pamwe naye. Ndokutaurana nomufudzi wake Costa Rica ikoko. Ndiye wakazomudza pamusoro pevhuserere rekuporesa ramufudzi Chris. Mufudzi wake wakamupawo bhuku rehealing school, kariisa paari, achinamata asi achichema. Akabva adzokera hake kumba kwake, achiverenga bhuku riya, achiriverenga zuva nezuva. Akadzokera kwachiremba, vakanomudza kuti vakamuudza kuti bundu ranga rakura chose. Saka vakada kuti vacheke variongorore, asi raigwadza zvikuru. Waishandisa zuva rimwe nerimwe achirisa pachifuva pake pamazamu, achikumbira Mwari kuti vashandise mufudzi Kristu kumuporesa. Achishandisa saizvozvo, mushure mokurishandisa saizvozvo, bundu riya rakabva rapera zvachose. Muri kuzvinzwawo here zvaakaita izvo? Ndoda kuti munyatsonzwisisa zvaakaita. Amai ava vakashandisa bhuku remagazini reHealing Streams, Healing School, vachirishisa pachifuva pavo zuva rimwe nerimwe vachinamata. Ndokuenda kwakaita bundu iroro. Ane umwe uchapupu zvekare akabva auya kuNigeria. Vakauya nokuti musana wake wanga uchimurwadza. Pane zvaainzwa muviri make, musana wake. Mufudzi Kristu pavakauya kwaibva ndakanzwa zvimwe zvinhu zvatisati ndakambonzwa. Mufudzi Kristu achimushumira saizvozvo. Ndo watiri kuona achishumirwa namufudzi Kristu apa, achinamatirwa. Saka mufudzi Kristu akabata musana wake nepachifuva ndokumunyengetera. Kubva ipapo haana chaakanzwa, asi wakadonha achihuta. Waisaziva kuti unohuta nei. Wangoita sokuti une magetsi kana moto
uchipinda munyama yake muviri wose. Waiyatsonzwa kuti Mwari vari panzvimbo ipapo. Akatogutsikana kuti paaishumirwa naMufudzi Kristu havasiwo vanga vari kuita zvinhu. Mwari vaiva mavari ndo vanga vari kutoshanda nana Mari. Wanga akungonzwa kuzadzwa naMweya Mutsvene, achichema achingohuta. Haleluya. Abva kuNigeria wadzokera kuCosta Rica ndokunoonekwa nachiremba vanachiremba vamuongorora kudaro vakati Melba, hauchina kana chirwere mauri. Zvese zvavakanga vamboti hazvina kumira zvakanaka, zvese papasisina. Zvikanziwo hauchina kana chirwere mauri. Saka anopupura kuti wava mupenyu zvino, wakurarama, wava mupenyu. Haleluya. Haleluya. Aiwa, makorokoto makuru ayo. Regai ataure kune mumwe munhu. Tine vanhu izvozvi vakamirirawo kuti vagoporeswa. Ngaitinzwe kuti Melba, tine vamwezve vakare Costa Rica nekune dzimwe nzvimbo. Ngaitinzwe kuti anoti kudii kuvanhu vese ivava. Anovaudza kwai Mwari vanogona kushandisa munhu sokushandiswa kuita Mufudzi Kristu. Vari kushandiswa kuporesa, kutibatsira nokutimutsa kuvakafa. Haleluya. Saka kwanza unofanira kungovimba naMwari chete, wakagutsikana kuti vanokuporesa. Usatarira zvauri kunzwa, usakoshesa marwadzo auri kusangana nawo. Vimba naMwari, nokuti Mwari ndiMwari vakuru, vane masimba akawanda, vanoonekwa muna Mufudzi Kristu. Haleluya. Wow. Ngatinzwe kuti anoti kudii pamusoro paMufudzi Kristu. Anotenda Mufudzi Kristu zvakanyanya. Chitendawo zvekare vose vakabatsira kuti vanobatsira kuti mavhuserero aya abudirire uye kuti vanhu vaporeswe.
saka vanotenda mufudzi Kristu zvakanyanya nokuporesa vanhu kwavari kuita. Hallelujah, hallelujah. Wow. Aiwa, tinotenda Melba. Makorokoto akaporeswa. Wow, ndi Melba uyo. Wakaporeswa zvinhu zviviri, wakashandisa bhuku reRhapsody, bhuku reHealing Streams. Kuporeswa bundu ranga riri kukura riri muzamu make, akauya akashumirwa namufudzi Kristu. Akapora musana wake wakanga usina kumira zvakanaka, ndiye wakuzvifambirwa achidigaira uyo. Tinotenda Mwari. Wow, wangu wamufaro wega wega, wangu wamufaro wega wega, ari kuzvifambira zvakanaka, atori negogo. Haleluya, chishamiso chaicho chatiri kuona. Glory to God. Hallelujah. Ladies and gentlemen, the God that healed Melba, Mwari vakaporesa Melba, simba iroro rakashandura upenyu hwake, is present today. Simba iroro riri pano nhasi, riri ipapo pauri ipapo. Saka zvimwe zvakaitika kuna Melba zvinogona kuitika kwauri. Nhasi ndozuva rakuri kuporeswa. Ndine imwe uchapupu wandoda kuti muone, ndine wandoda kuti kutaridzei. Muchiri pano here? Ndoda kutsikana kuti muri pano kuti ndisanda kutaridzai uchapupu hunotevera. Hama dzangu, ndoda kuti mugare papo muona rungano urwu tozodzoka tichitaura nomunhu wacho achitiudza zvakanga zvaitika. For years, Olga from Russia could hardly remember what it felt like to live a full, healthy life. After being diagnosed with diabetes mellitus, her life changed. What began as a medical condition slowly grew into a daily battle that drained her strength, her independence, zuva nezuva simba ranga riri kupedzwa. Shuga yakamusiya achirwara chaizvo, asagoni kana kuita mabasa anofanira kunge ari nyore. Kufamba kwakwakunetsa, kukwira manera emba make kwakusatogoni, muviri wake wanga wakumuremera. Chiperwa nesimba, wanga asina mufaro, wanga ajaira nawo, wajaira. Murume wake ndiye wakanga akufanira kumubatsira kuita zvinhu zvose. Vaigara akangoneta, asi kunyangwe zvinhu zvazvo zvakamira masaizvozvo, wakanzonzwa pamusoro pezvisere rokuporesa ramufudzi Kristu. Ndobva ovimba kuti anogona kuporeswa, anobva opinda vhuserere ari kumba kwake. Pavhuserere riri mufudzi Kristu vakanyengeterera vanhu vari kudzimba dzavo, ndivo mufudzi Kristu vachinyengeterera vanhu vari kudzimba dzavo, vachirayira kuti vaporeswe mumafupa avo, muropa ravo, chivaporesa vari koko. Ndovari kutaura vachivimbisa kuti vanhu vari kutopora. Simba raMwari rinoporesa rakasvika kuvanhu pasi rose panguva iyoyo. Chishamiso chikuru chikaitika. Regai tione amai vatanga tiona vachiuya kuzotiudza zvakaitika. Hama dzangu, Olga watanga tichiona uyu tinaye muno, tinaye pano Olga. Regai ngatigamuchirei Olga wabva kuRussia. Olga abva kuRussia. Wow, ndiye uyo. Wow. Vakapfeka zvitsvuku nezvitema, kuchena zvavo. Haleluya.
Wow. Zvinonakidza nokufadza. Oh, hallelujah. Watotetepera ogauya. Hachina kukura zvanga akaita zviya. Wow, amazing. Zvinoshamisa. Ngaitigamuchire Olga. Ari kutaura aine muturikiri, kutaura chirudzi chake chokuRussia achiturikirirwa. Ari kufara kunge ari pano. Ngatiudze zvakaitika kwaari, ngatiudze zvakaitwa naMwari mukati muupenyu hwake. Ngatiudze, ngaitinzwe kuti dambudziko rake raiva rei uye kuti akazopora zvaita sei. Anotenda mufudzi Chris kuti waona mukana wokutaurawo uchapupu hwake. Akaporeswa pavhusere rori gore rapera muna Chikunguru. Wanga ane chirwere cheshuga. Pakutanga kwegore rapera ndo paakatanga kurwara zvipera simba. Zvaitomunetsa kuti azviitire zvinhu zvake. Akanga akuita zvokutopfekedzwa. Vaifanira kubatsirwa nomurume wake kufamba chaiko. Waisagona kuvata zvakanaka nokuti waifanira kumuka nguva imwe achienda kuchimbuzi. Ndozvoita munhu anenge ane shuga anoenda kunorasa mvura kakawandisa. Shuga yanga yawandisa chose muviri make. Yanga yatodarika zvinotarisirwa. Iye waisada chirwere ichochi. Wangaona mai vake vachirwara nechirwere ichi, saka waichiziva kushata kwacho. Anga asingadi kunzwa nezvacho zvachose. Musangano raaipinda vaisiona vhuserere iri ndo zvakamuita kuti azive nezvevhuserere iri. Vanhu vakawanda vokusangano rake vanga vatomboporeswa, saka waiziva nezvazvo. Saka iye wakabva asarudza akati aende apinde vhuserere iri. Wakaudza mutungamiri wake womusangano rake nobva wagadzirira kuti auye. Akapinda zvidzidzo zvese zvinopiwa vanhu vanoda kuporeswa. Asi pakauya vhuserere iri pane zvakangokanganisa. Wakanzwa kurwiswa pamweya akakona kupinda vhuserere riya.
musangano rake musi wesvondo wacho vakawanda vakauya vachitopupura kuti vanga vapora. Iye anga akagara apa achiteerera achinzwa uchapupu hwese ihwohwo. Akanzwa vamwe mukoma vachitaura. Akataura mashoko akanga ataurwa namufudzi Chris. Mufudzi Chris ipapo vakataura vakati munhu wese anga ari kuzopora sine kuti anga ari muNigeria makare here kana kuti wanga ari kumba kwake. Mashoko iwayo akabata zvikuru. Saka wakadzokera akanopindazve vhusereriya wakanoona zvekare vhuserere iri unyangwe ranga rapfuura. Saka wakatanga nezvidzidzo zvinopuwa vanhu vanenge vachida kuzoporeswa pavhuserere iri ndokuchizonopinda zvekare pavhuserere racho achiriteerera zvekare. Paakamuka mangwana acho mumuvhuro wanga kutoimba kambo kevhuserere iri. Ndokaari kuimba achiimba nechirudzi chake. Saka wanga achiimba kambo kaya. Mwari vakatanga kutaura naye achimusimbisa kuti avimbe navo. Kamukazve mangwana acho achingoimba kambo kevhuserere achiteerera mufudzi Chris. Saka wakabva aziva kuti simba raMwari iri rinoziva, harina basa kuti uri kupi ronogona kuteera kwauri koko. Basa rako rinongo riri kugamuchira nokurega simba iri richishanda zvarinoda. Asati apora sezvizvi waisifanira kutarisa shuga yake zuva nezuva, asi apa wakazonoitarira ndokuwana yanaka. Wakabva atumira shoko racho kuvatungamiri vake vomusangano achitaridza kuti papaita chishamiso chaicho chaicho.
ndiye uyo ari kutaridza kufara. Muviri wake washanduka, wadzoka zvino, nokuti zvinhu zvaakunaka mumuviri make. Kadonhesa mafuta akawanda paari ipapapo. Hallelujah. Hallelujah. Ndozvinoitwa nomunhu anovimba naMwari zvaakaita izvi. Ngaitinzwe achitaura nomunhu anoda kuporeswa. Iwe unofanira kungotenda chete kuti simba raMwari rinogona kuporesa, wobvuma kuti wapora, wotanga kurarama semunhu akapora. Saka kwanzi vimba naMwari wobvuma kuti wapora. Haleluya. Ngatidzotara kuti chii pamusoro pamufudzi Kristu. Anotenda mufudzi Kristu noda kutidzidzisa kwavanoita kuti tofanira kuvandudza pfungwa dzedu nguva imwe neimwe, uye vakavadzidzisa kugona kutaura nomazvo. Haleluya. Makorokoto makuru oga wakapora. Ngaitinzwe mashoko anga achitaura mamwaya. Yes boy, yes boy. Kai ndozvinoreva kuti ndiri mupenyu. Haleluya. Haleluya. Wow. Wow. NekuRussia zviri kusvika kwese kwese, zviri kusvika. Hapana nyika yasara, ichasara. Tinotenda Mwari chose. Ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu. Haleluya. Ndikunzwi ndiri mupenyu kwose kwauri. Da uri muchipatara kana para musangano kana kumba, fara panguva ino woti ndiri mupenyu, ndamupenyu, ndamupenyu. Oh haleluya. Latekorana. Nhasi zvirwere tinozvipedzera. Hapana chirwere chinogona kuramba chiri muviri mako. Hazvina basa kuti chaa nenguva yakareba zvakadii chirimo. Nhasi ndo zuva resimba, ndo zuva resimba, ndo chikonzero. Uchapupu huri kuuya kwauri, uchinzwa uchapupu ihwohwu, ingozviona uchipora, uchirangarira kuti hapana zvimwe zvinofanira kuitika, unotongopora chete kukorokotedza. Iko zvino tichitotaura kudai minana iri kutoitika. Kose kose uchinzwa
uchapiwa. Saka usamirira kuti timbopedza vhuserere. Haleluya. Magadzirira here? Magadzirira here uchapupu uri kutevera? Ndoda kuti mugare ipapo momboteerera uchapupu uhu tozodzoka totaura nemunhu wacho atiri kuona iko zvino. Hallelujah. It all began in February 2025 when Estelin Lopez from Nicaragua noticed something unusual developing on his. Vakaona chimwe chinhu chichimera pamuviri wavo. Neck region. What first appeared as a small swelling soon became a chibundu. The area developed into a painful abscess, making him increasingly worried about his health. Determined to understand what was happening, he visited a hospital to seek medical attention. Doctors carried out a number of medical examinations. Vakamuongorora vachitsvaka kuti chironda icho chichauya sei. Vakatora zvinyama vachinotarira kuti chii. Ndokuuya vachiudzwa zvairwadza, chiudzwa kunzi wanga ane nhuta kumusana kwake. Vanga rangotanga pachingoita asi pakangozvimba, asi wakatozowana kuti chachitori chirwere chikuru chaitogona kutomuuraya. Wakashandisa mishonga yese yaaipiwa asi haana kupora. Zvakatoramba zvichiwedzera kushata, akatobatwazve aine shuga, zvinova zvakakanganisa zvakare muviri wake. Upenyu hwaakanga ajaira hwakanaka, wanga asisarwa kurarami angoenda kuchipatara achingomwa mishonga. Asi ari kunetseka kudaro, wakanzwa pamusoro pevhuserere rokuporesa ramufudzi Chris. Ndobva ovimba naMwari kuti aizomuporesa, akanyoresa akaripinda ari kumba kwake. Nguva yokunge mufudzi Chris achinyengeterera vanhu pasi rose yakazosvika. Ndivo mufudzi Chris avo vari kunyengeterera vanhu, vachishumira kuvanhu pasi rose, vachirayira zvirwere kuti zviende, vachirayira maronda kuti apore, vachirayira mafupa kuti apore. Nhengo yomuviri yanga ichinzi yakafa iri kurayirwa kuti irarame. Vari kutaura zvikanyange mapipito ako rutopora. Panguva iyoyo chishamiso chakabva chaitika. Chiregai tione zvakazoitika zvacho. Haleluya. Hama dzangu, murume watanga tichiona uyo tinaye pano, tinaye nhasi pano, ngatimugamuchirei. Wabva kuNicaragua, Lopez, avo babavo. Haleluya. Wow. Vasungatai. Taradza kuti kumusana uko hakuchina chiriko chinorwadza. Wow. Haleluya. Aiwa, zvinoshamisa izvi. Vanhu vari kuporeswa, tichingoona munguva yedu. Zvinhu zvinokurudzira, zvinhu zvinosimbisa. Sevamwe vose ari kuuya nomureza wenyika yake. Wow. Haleluya. Amazing. Zvinoshamisa zvatiri kuona izvi. Ane muturikiri wake, ari kutaura chirudzi chake.
ndiye watanga tichiona aine ronda ranga rakadzika dzika riya. Anotenda mvudzi Chris achitenda mavhuserere iwaya nevafudzi vake kuNicaragua anovatenda vose ivavo. Seka vanotendawo mvudzi Amando ndovakavazivisa nezvevhuserere iri. Karagai tinzwe nyaya yake. Akatanga chikwenya musana wake ndokuona wakuzvimba uchitsvuka. Ganda richitanga kutsvukuruka. Akatanga kumwa mishonga yaakanga apiwa nachiremba asi hazvasingabetseri zvachose. Musana wose wakatsvukuruka, pedzisira watsvukuruka saizvozvo. Chiremba akavaendesa kune chimwe chipatara. Achibva anoongororwa ikoko. Pavakangotarira muchipatara vakabva vatotiwo nenhutaiwe. Saka vakatanga kucheka zvinyama zvacho, zvinyama zvomusana vachida kunoona kuti inhuta rudzii yanga iri musana kwavo. Paakanzwa izvozvo wakabva zviramba kati kwete, Mwari vakaenda kuchinji kwakuti vatiponese. Akati kwete, handingarwarini. Vana chiremba vakaramba vachingomudza kuti une nhuta asi achiramba. Pavakaongorora kekutanga havana kuona nhuta iya. Vakaramba vachingomuudza kuti vachitaridza kuti vanga vasiri kufara nezvavaiona paari. Wakapuwa bhuku reHealing School ndokuriverenga, ndobva otanga kunamata, achinamata. Ndiye wakanga akushambadza vhuserere rekuporesa. Ndiye waisikokera vamwe kuvhuserere rekuporesa. Saka wanga kuti aiwazve inini ndinosikokera vamwe, handingarwari saizvozvi. Saka apa wanga kuti ininiwo ngandichipora nokuti ndanga ndichibatsira vamwe kuti vaporeswe. Kutya kwakabva kwabva maari achibva achitaura achiti wakapora. Saka waita achinamata airamba achinzwa inzwi raimuti usanetseka, uchapora chete iwe ugonopupura kusangano rako. Vakazovhura
vakazovhura ronda riya ranga rakakura zvokuti ruoko rwachiremba rwaitopinda. Vakatonotora nyama dzomukatikati kuti vanodziongorora. Vakata mwedzi ronda iroro rakavhurika saizvozvo. Munhu waimubetsera kugeza ronda iroro waigara achitongonamata kuti asimbiswe. Asi iye wangoita sokuti haana kurwadziwa kwaari kunzwa neronda iroro achisukwa nokugezwa kudaro. Pane imwe nguva dzimwe hama dzakamunyengeterera. Dzakashamiswa dzichinetseka kuti koiwe unongoita sokuti hapana zviripo, iwo une ronda rakadai sei. Wanga ari kungoona Mwari chete. Haleluya. Unotendawo Mwari kuti wakanga ari kumugeza, wanga ariwo muMwari wakanga achivimbawo naMwari. Saka zvamubatsirawo pakuvimba kwake naMwari. Vanhu vese vaiuya kwaari vachinamata naye vakaramba vachingomuudza vachiti usanetseka, mumwedzi mitatu uri kupora iwe. Saka mumwedzi mitatu wanga aporawo pachokwadi. Asi vana chiremba vakanga vati ronda iri raitoda gore rese kuti ripore. Ndakaitidza kuti wakapora zvaita sei. Kwanzi ndakapiwa bhuku reHealing Streams. Vanhu vakandipa ndobva uninyengeterera, ndobva otanga kushandisa nokuverenga bhuku iroro. Achinyengetera saizvozvo mumwedzi mitatu ronda riya ranga ravharika. Wow. Ndiro ronda ravharika iro. Wow. Ndo zvarava iro, hapachisina ronda, pavharika. Makorokoto.
notenda bvudzi Chris kuti vakaita kuti zvinhu izvozvo zviitike. Saka anopa uchapuhwo achivimbisa vose vari kurwara kuti Mwari ndo chiremba vega vatinawo, uye vakatuma bvudzi Chris kuti vatiporese. Vaikanawo chivi vakona kuvimba naMwari, hapana chinoramba kuitika. Haleluya, makorokoto. Wow, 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 wow. Wow. Ndiye uyu. Oh, haleluya. Haleluya. Zvisingagoneki nana chiremba tikuzviona zvichiitwa, zvichiitika kumavhuserero iwaya okuporesa. Newewo unogona kupora uri kwauri ikoko, unogona kupora kana ukagona kuvimba naMwari. Haleluya. Wow, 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 wow. Zvinhu zviri kuitika. Glory, glory, glory. Forever. I believe in miracles. Hallelujah. You know, it doesn't matter. Hazvina basa kuti uri kurwadzwa zvakadii kana kuti zviri kutaridza kuipisa zvakadii. Simba raMwari ndoroga rinogona kuzvigadzirisa, uye simba iroro riri pauri ipapo nhasi. Unogona kuporeswa nhasi vanhu uchapupu. Simba iroro rizere pauri papo, pauri kunzwa uchapupu hwevamwe. Usaona chimwe chinhu, usaona marwadzo, ingozviona wapora chete. Wosumuka, wotanga kufamba, wotanga kuita zvawanga usingagoni kuita. Izvo zvichitaura kudai nana iri kuitika. Saka titumire uchapupu hwako, titumire uchapupu hwako pauri kungoporeswa ipapa. Muripo here? Magadzirira here uchapupu unotevera? Munoda here kunzwa uchapupu uri kutevera? Handisi kunzwai zvakanaka. Magadzirira here kunzwa uchapupu unotevera? Garai ipapo, moona nyaya iri pano, touya tozotaura nemunhu wacho. Hallelujah. For many years, Pastor Olympio, a 62-year-old minister from Paraguay, lived under the constant burden of debilitating pain caused by multiple serious medical conditions. He had been diagnosed with kidney stones, irritable bowel syndrome, and an enlarged prostate. Together, these conditions caused relentless discomfort that affected every aspect of his daily life. Simple tasks became painful challenges. Using the restroom was accompanied by severe and persistent pain. Waigara achirwadziwa, kumira kwechinguva shoma-shoma kwanga kwava kumunetsa kuita, kufamba kwanga kwava kumunetsa zvakare. Wakatonge akufanira kushandisa ngoro yevakaremara kuti afambe sezvatinoona izvi. Munhu wanga ari muparidzi ane mbiri wakanga akurwara zvakadai. Kuita makore 10 achirwadziwa, kanga asisagoni kuita mabasa aifanira kuita. Wanga akufanira kubetserwa navanhu. Vanachiremba vakati avhiiwe, asi wakaramba kuvhiiwa. Mwoyo make waida kuporeswa chaizvo, kwete kungonyangatwa saizvizvi. Akavimba kuti Mwari vanga vachigona kumuporesa. Ndopa akazonzwa pamusoro pevhuserere ramufudzi Chris rekuporesa. Haleluya. Wakapinda vhuserere iroro, akauya kuNigeria chaiko achitarisira
kuzosangana nesimba raMwari. Mufudzi Chris vakashumira paari vachishandisa simba raMweya Mutsvene, ndivo vakushumira paari apa. Wow, ndiye akushumirwa naMufudzi Chris, muparidzi wabva kuParaguay, ndiye ari kuporeswa uyo. Oh haleluya, oh haleluya. Mufudzi Chris vabva vataura kuti wapora. Panguva iyoyo pakaitika chimwe chinhu chakaitwa naMwari muviri make. Marwadzo anga ane makore 10 achimunetsa akabva angopera ipapo. Hama dzangu, mufudzi watanga tichionavo Olympio tinavo pano izvozvi, tinavo pano. Ngatigamuchirei mufudzi Olympio vabva kuParaguay. Haleluya. Wow, ndivo vari kuuya vasimba, vakudigaira. Havachaiti somunhu wanga akazvambarara achirwadziwa, watanga tichiona vashanduka zvachose. Uye munhu wechikuru makore 62. Haleluya. Zvishamiso zvinogona kuitika, hazvinei nezero raunenge wava. Oh haleluya. Wow, Pastor Olympio ndivo ava, mufudzi Olympio. Vari kutaura zvekare vachiturikirwa, vari kutaura chirudzi chokwavo. Ndovatanga tichiona vachishumirwa naMufudzi Chris vakavata panhoo, asi ndo vatava kuona iko zvino vashanduka zvachose. Tiudzei kuti atiudze kuti zvii zvakaitika. Mufudzi Olympio vakawana chishamiso muupenyu hwavo. Vakatanga vavhiyiwa paappendix muura hwavo. Saka vaivhiyiwa saizvozvo havana kuzomboda zvokuvhiyiwa zvekare. Makore 6 apera ndopavakazowanikwa vaine nhuta muura hwavo imomo. Vanachiremba vakaudza kuti chirwere ichi changa chakomba chose. Vaitovimbisa kuti vaitoti ura hwaifanira kudamburwa hubviswe hwakati wandei. Akavapa mushonga zvikanzi wakutorarama upenyu hwako hwese uchingomwa mushonga iwoyu. Saka waifanira kumwa mushonga iwoyu. kuenda kuchimbuzi kwako kunetsa, achigara vakafufutirwa. Dzimwe nguva vaigona kuita mazuva 10 vasina kuenda kunorasa tsvina kuchimbuzi. Ndo upenyu hwavanga vakurarama. Makore 3 apfuura vakawanikwa nechimwe chirwere zvekare. Zvikanzi muitsvo dzako mune zvakaita zvimatombo.
zvimatombo zvacho zvanga zvakatokura chaizvo, uye zvanga zvakatowanda zvimatombo zvacho. Vanachiremba vakamutaura vakati hatigoni kuvhiya, hatina zvatogona kwanisa kuita. Vanachiremba vakati kuzvipedza vaifanira kuvhiyiwa chete. Mishonga yanga isingagoni kuzvipedza, vaifanira kutoti vavhiye vanobvisa zvinhu izvozvo. Panguva iyoyo ane shamwari kuParaguay kwakare ikoko. Waenda kuya, wakaenda kumba kuya, kumba kweshamwari yavo, kaenda nomudzimai wavo. Ndokusvika pamba paya ndogara vachidya zvavanga vachidya. Ndobva otanga kutaura pamusoro pezvaaiti zviri kuitika kuNigeria. Ndokumuudza pamusoro peminamato yavakanga vachiita. Mudzimai wavo wanga achirwarawo achatouyawo neuchapu hwake ndokutanga kunamata saizvozvo. Saka mufudzi vaya shamwari yavo iya ndo yakaronga kuti vaende kuNigeria, katoti chigadzirirai muende kuNigeria munonamatirwa. Nguva iyoyo nokuda kukurwara kwavanga vachiita, kufamba nzendo refu kwainetsa. Asi shamwari yavo iyi yakaramba ichingovakurudzira. Saka muna kurume wegore rino ndo pavakaenda kuNigeria. Pavakasvika vachinzwa kuti Mwari vanga vari munzvimbo iyoyo kuvhuseroko. Saka vakatanga kuimba naMwari kuti Mwari vanga vari kuzoita chimwe chinhu mukati muupenyu hwavo. Saka vakatanga kupinda zvidzidzo zvinopiwa vanhu vanenge vachida kuporeswa, chiona dzidziso dzanga dziri kuitwa. Muso kunamatirwa wacho vakauya vakagadzirira, asi kufamba kwainetsa.
itsvo dzairwadza, kufamba kwaitwanetsa. Vakaonawo vamwe vachipupura, kuti Chris ndobva wozotanga kunyengeterera vanhu. Vari momo vakatanga kunzwa marwadzo achipera. Mufudzi Kristu pavakanga vari kuuya kwavari vakatanga kunzwa marwadzo achipera, katanga kuchema. Kazhinji vaisanyanya kuchema, asi apa vanga kuchema misodzi yanga ingobuda, vachinzwa kuti Mwari vanga vari panzvimbo iyoyo. Vakabva Mufudzi Kristu vakabva vauya ndokuvashumira kwavari, ndokudzinga zvirwere, ndokudzinga marwadzo namatambudziko ose. Hallelujah. Vanga vakudikitira, vapedza kushumirwa saizvozvo, ndokunzwa kuti marwadzo angabva, angapera. Zvose mumaura nomuitsvo manga musiri kurwadza. Saka paakasimuka angagona kufamba asinganzwi marwadzo, ndokutoona kuti iyazve wanga atopora. Ndokutotanga kugona kudya kudarika zvaaisimboita. Mudzimai wake anga asingadyi zvakanyanya, anga akatoonda. Asi Mwari vanga vashandisa Mufudzi Kristu pavanga vachiri kurwara, kunoparidzira vamwe kwakwa kutonetsa. Wanga satodi zvokuparidza nokufudza vanhu, nokuti wanga ari kurwara, wanga uda kusiyana nazvo. Asiko zvino ane simba, wane tariro yekurarama, wakunodzoka kunoparidza zvekare. Ndiye uyo agona kumhanya uyo. Haleluya. Anga ine zvitombo zvinosvika 17 muitsvo dzavo. Paakazodzokera kumba kuParaguay, pose paakanga akuenda kunorasa mvura kuchimbuzi, matombo aya aibuda achienda kusvika apera.
wanga asingaanzwi, anga akakura asi wanga asingaanzwi kunyaya kugogonera. Zvimatombo zviya zvakabva zvakazongopera zvega zvingorasika mukuraswa paairasa mvura. Haana kuzombofana kuenda kunovhiyiwa kuti arase matombo aya. Saka haachafufutirwiko zvino, hwakushanda zvakanaka, hapachina kana chiri kunetsa. Anokurudzira vose vari kurwara vakamirira kuti vaporeswe, ari kuvakurudzira kuti vagone kuvimba naMwari, achitarisira kuti Mwari vachashandisa mufudzi Kristu nhasi chaiye unogona kutopora zvachose, ugoenda kumba wapora zvachose, unotozoporeswa zvachose, chirwere ichocho hachizodzoki kwauri zvekare. Ngatizoti anoti chii pamusoro pamufudzi Kristu? Anotenda mufudzi Kristu zvakanyanya. Asi anokurudzira vanhu kuti vanyengeterere mufudzi Kristu neshumiro yavo, nokuti neno vanga vasivo tingade tisiri pano tese. Ivo vakashanda chose kuti tigone kupora maporero atiri kuita iwaya. Vatenda anoda kurudo rwavo, netsitsi dzavanoitira vanhu vanorwara pasi rose. Mwari ngavaramba vachivasimbisa. Haleluya. Wow. Haleluya. Vakapora pachokwadi. Tinotenda Mwari. Oh, haleluya. Kalabayunde. Malebo sata kapaya. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Wow. Izuva rinoshamisa, uchapupu hunoshamisa. Ndine uchapupu humwe hwokupedzisira. Handidi kuti ndikutaridzei uchapupu uhu kana musina kugadzirira kuhunzwa. Munofanira kunzwa uchapupu ihwohu. Magadzirira here kunzwa uchapupu uhu? Jesu havashanduki, zvavaiva zuro ndo zvavari nhasi nokusingaperi. Toda kuti mutange maona rungano urwu, tozodzoka tichitaura
nemunhu wacho akaporeswa. For many years, Alice, a resident of the United States, Ndi believed that Alice each new wekuAmerica would finally bring relief. Yet, with every wakaita medical makore intervention achingotarisira in another kupora child, as her kuzvipatara health asi continued to deteriorate, hapana zvanga zviri despite kuitika. Utano hwake hwakaramba in huchingoshata. 2015, she was diagnosed with Mugore hypertension and diabetes. She 2015 immediately began treatment. wakawanikwa changa ane Prescribed medications and following chirwere medical cheshuga. advice. But instead of improving, her condition worsened. Then, in 2021, utano hwake hwanga a hurungorama new and huchishata. alarming complication emerged. She began Wakazo- experiencing blood vision wakazotanga and dark spots in her eyes. wakatanga meso ake akatanga kusaona zvakanaka. That she could no longer recognize the faces of family wanga members and asagoni friends. kuona zviso Determined to preserve her vision, she zve was hama dzake. administered a series of eye injections over the course of more than 2 years. Wakaita makore maviri Despite the repeated achibaiwa treatments, there was no improvement. majekiseni asi hapana zvanga zviri kubetsera. When she suffered a Utano retinal hwake detention hwakaramba in her left eye, leaving her huchingonetsa. partially blind in the left maziso eye. ake The doctors akatozopedzisira recommended asisaona immediate kutoita surgery, bofu. but she chose not to proceed with the operation. As if those challenges were not enough, another devastating crisis followed. In 2023, she Mugore ra suffered 2023, multiple cardiac arrests, leaving her moyo in a wake critical condition. The repeated wakatozoshata episodes placed tremendous zvekare. strain on her body, affecting multiple organs and severely limiting her physical strength. Once simba active rake and independent, she became asisina simba, incapacitated, confined to kapedzisira asagoni hospital beds kufamba, as her kungogara health reached its lowest point. muchipatara. After exhausting every medical apotedza zvipatara zvose, life-changing decision, wakazosarudza rather than allowing fear to define her future, she placed kuenda her trust in God's word. kuvhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu, achivimba naMwari, achivimba kuti Mwari chete ndo vega vanga vazogona kuzomuporesa. Lying in a hospital bed, she Achiri muchipatara saizvozvo ndo paakapinda vhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu. Pavhuserere iri fudzi Kristu vakashumira kuvanhu pasi rose, ndivo vari kushumira ava, vachitaura kuti simba roporesa riri kutoshanda muvanhu, achitaura kuvanhu pasi rose. Ipapapa ndo paakanga ari kutoteerawo achitoporeswa ipapa. Haleluya. Get up from that bed in the name of Jesus Christ. Shirayira vanhu Rise and vari panhoo kuti vabve. In that defining moment, a supernatural Panguva iyoyo pane zvakaitika kumudzimai uyu. Chiregai tione auya atiudze zvakaitika zvacho. Hama dzangu, Alice aripo, tinaye pano. Wabva kuAmerica. Haleluya. Uyo wasimba. Haleluya. Auya unomureza wake. Haleluya. Ndi Alice uyo. Wow. Kumbozoita sevaya vanga vakasungirirwa vari muchipatara here. Alice wava mupenyu. Regai tinzwa achitiudza nyaya yake. Anotenda Mwari.
ndotendawo muranda waMwari kuti anokwanisa kupupura. Mugore ra2015 ndo paakawanikwa aine chirwere cheshuga, musoro uchirwadza, akapiwa mishonga achimwa chose ndokuita makore 5 achishandisa mishonga iyoyo, asi hapana zvakashanduka. Mishonga iyi ndo yanga yakutokanganisa muviri wake, makumbo achitsoka dzichizvimba, meso anga kuona madzengerere. Vanga vasingamupi mishonga mutsva, vachingoramba vachingoti ashandise iyoyo. Tsoka ndokutanga kuzvimba, achinzwa chiveve mumaoko ake asingagoni kuvata, chipota hana yake ichipata ichitirimuka ichivhunduka. Meso ake ndokutanga kuona madzengerere, angava zvimakwapa zvitema. Wanga kuona makwapa matema. Anga satogoni kuona vanhu vachiri nechekure. Kufamba waifanira kutongwarira paaitsika. Wanga sagoni kuverenga, akufanira kuita rokuteerera, bhaibheri rokuteerera. Bhaibheri kuti ariverenge wanga rine zvinyorwa zvakakura, asi kuverenga kwaimunetsa. Musoro waigara uchitema. Mumba kufamba waifanira kutofamba akatsamira chimwe chinhu nokuti wanga ane dzungu. Wanga sagoni kufamba nzendo nokuti waigona kungodonha akanonokerwa nekudya. Wakazopiwa maboniboni okushandisa, asi haana kubatsira. Maboniboni oya anga akanyanya kukora. Paakazosvika muna 2021 maziso ake anga kuita musodzi mushoma. Meso ake anga atoshata zvachose, ndokutsanangura kwavanga vakuita. Rimwe ranga ratofa, angoshandisa rimwe chete. Vakatanga kutsvaka kugadzirisa meso ake, akaita makore 2 achiitwa saizvozvo. Vaiti kana akanoongororwa vakaita zvavanoita, meso aya oita soona, asi paanozodzokerazve meso aya haachaoni. Wakazomuka rimwe zuva ndokuwana shuga yakakwira, hana iri kurovera pamusoro, ndokuenda kunoonekwa.
vakamushanda kwenhambo dzinodata mbiri, akati dzokera kumba, akanzi woenda achati chishanu, zvikanzi wodzoka musi womuvhuro. Mangwana acho mugovera wakamuka akaona haachagoni kufamba, haachagoni, apa wanga ane nzara. Ndongofunga kuti kuda akatsvaka chokudya, achingonodya ndokutanga kurutsa zvisingabviri, wakarutsa zvisingabviri. Apa simba wanga asisina, wada kuti avate. Mweya Mutsvene vakati usavata, tsvaka wanga kubetsera. Paakatasaidzwa wanga achingori ega, tsvaka kuti azotakurwa. Wakatanga kuchema achitsvaka kuti pawane unouya kuzomubatsira. Ndobva onzwa inzwi richimuti wakutofa iwe. Mweya Mutsvene vakabva vatoti taura shoko. Ndokutanga kutaura mapsalm ezana negumi nesere, chitaura kuti handisi kuzofa, ndichararama ndigotaura kunaka kwaMwari. Wanga aita zvokukambaira achida kubuda mumba, achida kuti vanobatsira vagone kumuona, achikambaira kudaro achida kubuda. Kubva muchiuno kusvika kumakumbo kwese uku wanga atoita kakuremara, afanira kuita zvokukambaira achitaura shoko. Handisi kuzofa, Satani urumure wenhema, karamba achingotaura achiti handisi kuzofa. Vaya ambulenzi nobva youya nobva yomutora. Asi ari muambulenzi muya, mwoyo wake wakambomira kurova ndokumboidza kuti vamumutse. Apa wanga asisazivi zvanga zviri kuitika, wakatoita mazuva mana asatozivi zvanga zviri kuitika. Paakasvika ndokusvika akanzi watofa. Asi wakazomuka ake achirwarisisa, ndokunge zvino akugara muchipatara chinogara vanorwarisisa. Mwanasikana wake wakauya kuzomuona. Panemwe nguva ndokuona zvimidziyo zvaimubatsira kufema nokudii zvanga zvakutaridza kuti munhu wafa. Ndobva saka mwanasikana wake ndobva unodana vana chiremba kuti uyaimuone. Saka chakachaitika ipapo, mwoyo wanga wambomira kushanda zvekare. Apa hama nomufudzi wake nedzimwe hama vanga vakunamatawo. Iye unobva kuGhana, saka hama dzake kuGhana dzadziri kumunyengetererawo. Iye ari kuAmerica uko. Mupasha wake akatanga kuita semunhu anovimbaona Mwari. Ndokuno haipinde hake Christ Embassy, asi wakanotora marapsodi nemabhuku eHealing School ndokuuya nawo.
wakaita rwendo rwenhambo 3 achiuya nemabhuku iwaya eHealing School nemarapsody. Kauya akawadzira pamuviri wavo wose, kawadzira mabhuku iwaya. Nobva uza vana mukoti zvikanzi siya yakadaro. Siya vakafukidzwa saizvozvo. Izvi zvakaitwa manheru. Mangwanani mwanasikana unoti midziyo yakatanga kutaridza kuti munhu wamupenyu uzvu. Shuga yakatanga kudzika, moyo ukatanga kuita zvakanaka, simba raMwari rakashanda namabhuku iwaya rikamutsa kuti amuke zvachose. Haleluya. Ndokubva uchivhura meso ake, ndokutanga kutonjeva. Vana chiremba vakashamisika, vakabva saka zvose zvazvakabayirwa pamuviri wake zvakabva zvabviswa, zvikanzi uyu haachashigwi kufa, uyu watotaridza kunaya. Saka nobva wotanga kuona kuti vanga vachiziva here, womubvunza zita, aona zita ndoziva, wakazvarwa rini, zvese wanga ari kurangarira, zvikanzi iwe uri uchishamiso iwe, zvikanzi woziva kuti wakafa kaviri iwe. Tatiri kungoidzawo hedu, asi tatozviudza kuti munhu watofa uzvo. Kwaye nobva kuti murume ari kudenga uko ndiye anofanira kunge akakuchengeta. Haleluya. Hanzi mweya mutsvene vavo vakamutsa Jesu kuvakafa, kana vachinge vachigara mauri, vanokuraramisa. Jesu ndovakamuраramisa. Saka kubva ipapo wabva waziva kuti wanga wakupora. Ndokuchibviswa muya munogariswa vanorwarisa chaizvo. Ndoranga riri zuva rokutanga revhusere rokuporesa ragumi guri wa 2023. Wanga asati agona kufamba, achingoita maoko kungoninira zvomashoma. Saka wakanosvika ndokunopinda muvhuserero ari muchipatara imomo, achidzawo zvainzi itai, achingopa aidzisumudzai maoko, achingosumudza chigumwe. Painamatwa kudaro, wanga asingakwanisi kutaura nokuti mudumbu makazara mvura. Mfudzi Kristu akatanga kunyengeterera vanhu, akavhura muromo wake, ndokuwana kuti anga akutaura nedzimwe ndimi. Wow. Ndimi dzanengwa dziri mumweya dzisingabudi, asi apa dzakatanga kubuda, ndokutanga kutaura nedzimwe ndimi, achitaura nedzimwe ndimi. Kubva ipapo wanga achingonamata nedzimwe ndimi. Wakutaura dzimwe ndimi dzaanga asina kumbotaura zvachose. Vana chiremba ndokuchitozouya vakati chienda kumba, wakwanisa kuenda kumba. Paakabva wakambopiwa zvinhu zvokunobetsera kuti moyo wake, kuongorora moyo wake, asi mushure memwedzi mitatu
Wow, hallelujah. Haachatoziva